anoprofita, Okay, if anyone can prophesy, kana nganga inoona, or if there's a witch doctor who can see, inoudzwa zvinhu namadhimoni. who gets to hear things from... If you are a prophet, you want to do gamble, kuna millions, MR, not ma thousands, kuna ma millions, MR, ma pounds, kuna na United States, kuna na uri kuti kudiko nenyaya yataurwa yenzi musi weSunday kune 1 million uri kufunga kuti kudii nayo 1 million yongoinda here? Yeah, 1 million handisi ndichapindura ndichishandise mamwe mavhidhiyo emumwe prophet une mukurumbira munyika yeZimbabwe. Doti mungonzwa yambiro yawapa. Uye kune maprofita ari kude mari 1 million ma-US dollar akomana iwayo. Mamiliyoni iwayayo ariyo kwa Prophet Emmanuel Makandiwa. Saka vanoona vanodzungudza hanzi nyange wekwasatani vanoona ng'anga zvamangwenda vaya vari kutsvake mari vaya yapo mari. Doti muone mavhidhiyo acho SR2 ndichamaedhita zvine unyanzvi. Doti muone Prophet Emmanuel Makandiwa achitaura naProphet Kuda. Doti muone mundudze kuti munofungei nemavhidhiyo nevhidhiyo iri randakupai iri, kuti muri kusaidhi ripi raProphet Emmanuel Makandiwa here kana kuti raProphet Miracle Paul. Alright, kana paina anoprofita, Okay, if anyone can prophesy, kana nganga inoona, or if there's a witch doctor who can see, inoudzwa zvinhu namadhimoni. who gets to hear things from demons. Right? Yes? Toronga, munogona kuuya pano musi weSunday. Can arrange that you come here on Handisi Sunday. kunamatirana. We're not praying for each Handite other. zvinhu zviri difficult, ndoisa chinhu muhomwe. I'll put something in my pocket. Anenge andiudza kuti chii. The one who can tell me what is in my pocket. Ndiri kunobhorowa 1 million I will US go and dollars. borrow 1 million. 1 million. 1 million. Pamberi pevanhu panapa, And in tosainirana. front of all these people, we sign. maprofita. Don't just take those offers. Kune kunonzi kutsipikwa pane anenge auda kutodirwa chipo chake chekuprofita. I want to understand. Ndine maprofita andanga ndichitaura nawo amene kuti vane nyayawo dzawo dzavanga vari kutaura kuti zvanzi zvichizoti. Da kundokutaurira maprofita kuti kwanda kuisira chingwa ndichiti uya utaure zvakati. Ukasangwara unotsipikwa. Wapanzwisisa ka muprofita ari pasi pezwi rangu. Kune chinonzi kutsipikwa. Ukaona munhu akushedza, you must be wise. Anditi kuti maprofita mari kana uchitsvaga mari uri muprofita, pray to God. God will give you. If you are a pastor, I want to believe that tine maprofita vanoprofita. In myself, I want to believe. Nyangu hangu ini ndichibvunza hangu nyaya, but tine maprofita akawanda ndanga achitaura nawo makuseni vachiti there is this thing, there is this thing, there is this thing. History yechiprofita muZimbabwe yakabva kure, haina kutanga nhasa kana muAfrica, yakabva kure ende iri kuenda kure, ende maprofita acharamba achiberekwa. I want to understand kuti if you check with the prophetic history, uchaona kuti kune vana vakatombozvarwa nemazuva matatu in the prophetic history. I want to believe that if you want to check, you will see that. Because you are saying Kune vanoudzwa zvinhu namadhimoni nevanoprofita. and they hear from demons. Okay. Toita handina mari iyoyo, but ndiri kuti I don't have that money, but I'm saying tinosainirana, unondisungisa, unondisuwa. we'll sign an agreement where you can Handisi sue kuita me. zviri difficult, handisi kuda zita rani kana I chii don't kana want anything chii. difficult, no names or anything like that. Ndinoya pana ndokuti ndine chii muhomwe mangu I'll umu. stand here and say what is in my pocket. Woneswa nemweya. And the spirit that Whether shows you uri will show false you. prophet kana uri muprofita wechokwadi, Whether you're ndomukana false or wako true prophet. wokusunguka. There was an offer put before Jesus. Pakaiswa a holy seat. There was an offer. And in turn of that offer, Jakanzi, Jesu akanzi with the tempter. I want you to change the stone into bread. And then I want to see the power of your God. You see? And Jesu wakabva atorwa ndobva aendeswa pamusoro pegomo ndobva aratidzwa guta. Vanzi kuona guta iri. Saka ndiro nditaurire kumaprofita vaya vanga vachindibata vaya vachinditi muprofita kune maoffers ari kuuya munyika umu. Kana uri muprofita ukadonhedzerwa chingwa uchinzi ita zvakati, don't pick that bread. He said, and tempting offer. Anditika, a prophet will not pick any tempting offer. Will not pick that. So I want to tell to the prophets, maybe they shall come offers. If I can offer my house,
You see, this is a multi-million house here. If I can offer this house to you, if you're a prophet, don't pick. It's an tempting offer. And it once come to Jesus on Matthew chapter 4. Saka ndirautaura kumaprofita aisanga achindibata vachiti profita zvazvodai muprofita zvazvodai ndau ndikuyambirewa kumana unotsipikwa chiprofita chine godo neshanje. Nditi ukandiona ini ndichiprofita ukaona ndisazogona kuprofita uziva kuti chipo chaenda chinoenda futi chipo chamwari apanzwisisa kamaprofita. So ndati ndingotaura so that you don't come on knocking nokuti nai prophet and chi. If you are a prophet, you want to do gamble, kuna millions emari, not ma thousands, kuna ma millions emari, ma pounds, kuna na United States, kuna na UK, ma lotto. If you want to use God's power, we don't pick ma thousands. Tinoenda kuna ma millions, ma billions ari ma lotto. Kana uri muprofita wechokwadi ndokana wako wokusuluka, which means by 1 million uchatenga stand yechurch. Because on 1 million you buy a stand for the church. Yes, PA system. I'm ready. Yes, that's right. I'm ready. I'm ready. Equipment ye church God will give you. Ukatenga equipment ye church ne mari yekugambla, ini ndikakuisira mari apa ndokuti do this. Ukanotenga equipment ye church kana stand ye church, that won't be church, it will be a gambling house. So I want to tell to the prophets who are coming to me, vachiti tine nzara, ndoziva kuti mamaprofita muchine nzara dzemari, vamwe wenyu takaropafadzwa, we are super rich. Saka ndoziva kuti mamaprofita muchine nzara yemari, there are offers that might come your way. So I'm coming to warn you that God will not allow you to lose his power for gambling. So about America, I'm saying just in my pocket, it's just this piece of fabric. And you just say, prophet, there's such and such in your pocket. We'll sign this agreement as people are watching. 1 million ndonoikwereta ndokupa. I'll go and borrow 1 million. Ndopa uchaona kuti zvauri kunyeperwa iwewe kunzi vanhu vanoona kunzoko. And that's why you see that the ndikudedza chero ng'anga inoona. Even if a witch doctor would say 1 million. They would definitely want 1 million. Zimbabwe yese. In the entirety of Zimbabwe. Nigeria, ndomuflya ngawu. Even if he's in Nigeria, you can fly him in, let him come. Take your seats. Waitaitadza here kuchinja iwewe dombo kuita chingwa. Kana Jesu waitaitadza here kuzvidonedza. So my offers that might come your way, prophets, you need to be very careful. Anditika mari yenyu ichauya maprofita. Inobva kuna Mwari. Mimi na matai muri kwa muri koko, God will going to bless you. I want to thank all the pastors and all the prophets who are doing this, whether munamata muri pasi pemuti, whether munamata muri mugomo, whether munamata muri muchiwakwa, keep on doing basa ra Mwari ramuri kuita rakanaka. Profita inyika, maprofita mushandire vanhu vanda kubatsirwa, and use chipo chenyu kushandura magariro evanhu namagariro akanaka evanhu. Anditika I just want to warn you of tempting offers that shall come your way. In the month of March, I preached yesterday that everyone need to be wise to run a good race of life. Anditika saka kune maprofita vaya vamwe vachiri kusimuka vamwe vachiri kukura. I want to warn you of tempting offers that will come. Yakamboya kuna Jesu tempting offers. Jesus refused. Aikwanisa kuchinja dombo. Jesu simba racho anga anaro, but akaona kuti sari tempting offer. So munangwarira maprofita kune vamwe vanhu vanoita godo nechipo chenyu, munangwarira vanorota hope, munangwarira mafundisi vari kunzwa izwi raMwari vachitauriswa, munangwarira kune vanhu vane godo. So when those people vachiuya kwamuri vanouya nema offers yekuda kukubira chipo chako, I'm telling you, ukangoenda dzimwe nzvimbo dzekuti unonzi uya pano, ukasvika ipapo unobva usarota kana chinhu nzvimbo idzodzo. Saka ukaona ma-offers achiuya in life, vamwe vanhu vanenge vakuda, pane anenge akuda kubira umwe chipo chake, pane anenge akuda kutsipika someone. So be very very careful. Chengetai chipo chenyu, madhora emari achauya. Nyika ino ine mari kupfuura mari ine vanhu. So if you are a prophet, if you are a pastor, you want money, whatever that you want to do in a ministry, go in the mountain, pray to God. Muti Mwari ndiratidzewo treasure, ndiratidzewo pane goridhe, woenda zvako uno mine gold. That is the good way to get money to help yourself in the ministry. Prophets and pastors, I want to thank you. I have been having prophets invading my inbox and pastors coming to me telling that this is how it goes. Anditika
saka my prophets, be wise in the month of March. This is our theme for the month of March.